Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu One Chivitiviti Kulian TV apo patinokupai ma updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Pandiri kutaura nemiko zvinezvi ndiri kuuya nenyaya ya Prophet Walter Magaya avo vanga vapinda mumatare edzimhosva nhasi, asi zvinhu hazvina kuzofamba sematarisirwo zvanga zvakaitwa nekuti Harare Magistrate has ordered that the rape trial of Prophetic Healing and Deliverance PhD Ministry's founder Walter Magaya be conducted in a victim-friendly court in camera, limiting public access to the proceedings. Presiding Magistrate Esther Chivasa said rape complaints are often exposed to further trauma in open court. Nothing that the special arrangements is intended to protect vulnerable witnesses while they give evidence. Magaya's defense team has indicated it will challenge the ruling. Defense lawyer Admire Rubaya said he intends to make an oral application seeking referral to the matter to the Constitutional Court, arguing against the decision to hold the trial in a victim-friendly court and outside public view. The case was adjourned to tomorrow morning when the application is expected to be heard, setting the stage for a legal dispute over how the proceedings should be conducted. Saka chikwata chiri kufamba nava Magaya chiri kuti aiwa ngatiuye tingozvipedza papublic kamwe chete, tingoti ga nyaya dzacho dzobva dzangopera once and for all. Asiwo vematare edzimhosva vari kuti izvozvo hazvina kunaka nekuti vamwewo vanozotadza even mukuzorarama munyaya dzematrauma dzinozoitika dzekuti munhu anenge wazosara wasina kunge ane chimiro chakanaka even chero kana mucommunity chamo, nekuti unenge wakuzivikanwa nemunhu wese, nekuti nyika yese iko zvino yakatarisira kuda kuona kuti ndiani munhu iyeye ari kupomedzera vaMagaya kuti vakamubata chibharo, kusanganisira nhamba yekuchechi kwavo nemakurire yakaita vese varoda kuziva nenyika yeZimbabwe yese, nekuti Prophet Magaya munhu ane mukurumbira zvakanyanya, haasingori munhu njeba, munhu anozivikanwa zvakanyanyisa. Ndo pane nyaya imwe iri kunetsa ipapo, saka vanhu vanenge vauda kuona, nekuti nyaya idzodzi dzavari kunetserwa idzi dzakanyudza vanhu vakawanda. Tine nhoroondo yevanhu vazhinji vakaenda kumajeri vachizotadza kudzoka nenyaya idzodzi. Tine vanhu vazhinji vakatomboedza kukumbira mabheu zvichiramba nenyaya idzodzi. Tina ana Gumbura vakatopinda nenyaya dzemadzimai idzodzi. Iko zvinezvi kuna madzibaba Ishmael vakapinda zvekare nenyaya dzemadzimai vachinzi vakabata mwana mudiki, vakapa mwana kumwana mudiki aitariswa kuti anga nemakore ari pasi pemutemo unobvumidzwa kuti mwana anga achiroorwa munyika yeZimbabwe. Saka zvinhu zvese izvozvo zvinhu zvekuti iexample inenge iripo iri kuzivikanwa nechekare, saka vanenge vasiri kuda kuti zvinhu zvizodzokorodzeka futi mangwana, nekuti vanhu vanozongoramba vachingouya nenzira imwe chete vachiti vabatwa chibharo, vamwewo vanenge vachitaurawo zvakasiyana siyana. Asiwo vamwe vari kuti hakuna munhu wekuti anoramba achingopomedzerwa nyaya imwe chete nevanhu vakasiyana siyana, nekuti vamwewo vari kutaura kuti takatobuda munyika yeZimbabwe, vamwe vari kuti taakugara nyika dziri kure, saka kuti tichadzokera kuZimbabwe kuti tifambire nyaya idzo dzazvichaiti. Asi kune mamwewo mavictims varipo, ndo vari kunzi nyaya yacho ngatingoipedzerera pajekerere. Ivo Prophet Magaya vacho nyaya iyoyi inyaya yekuti iri kutovatemesawo musoro, nekuti mari dzakabviswa sofa, mari dzakashandiswa navo kumatare edzimhosva dzati one day. Pega pavaipiwa bheu vaipiwa mari, vaibhadhara mari inokwana iyo kuita $3,000 ende kusanganisira nekunyaya yekuzoti mapassports avo anosara ariko, kuma title deeds emba ange achidiwa futi kuti ange akanobatirwa ikoko. Zvinhu zvese izvozvo zvanga zviri kuitika pane nyaya iyo yaProphet Walter Magaya. Asi muri yeZimbabwe chandafarira ndechekuti nyaya iri kudzoka zvekare mumatare edzimhosva mangwana vachizoonesana kuti zvichafamba sei, vachazvifambisa sei, nekuti nhasi hazvinonge zvazopera mune zvakanaka. Nyaya yanga iri kutarisirwa kuti itoita kickstart nhasi, asi haina kuzokwanisa kuita nekuda kwechikonzero ichochi chatiri kutaura kuti ndo zvanziregedza tione kuti zvinofamba sei muzuva ramangwana.
yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi zuva redu riri kutaura kuti zvoni ndi 16 February uri musi weMonday, musi wemuvhuro. Zvakakosha izvo zvokuti vanhu mungogara muchizoziva madates, nekuti dzimweni dzenguva nyaya idzi dzinongoramba dzichizongoita pop up dzichizongorekomendwa pano paYouTube handiti. Saka zvakakosha kuti mukaziva zuva ratinenge takataura nyaya yacho zvinokwanisa kunge zvichizobatsira kuitira kune ramangwana. But muri yeZimbabwe ndisati ndapedza nguva yakawanda, ndodawo kushandisa mukana wekuzivisa vana veZimbabwe vese vari munyika yeSouth Africa avo vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti uyai mazuva ano zvavanyore. Kune kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa naana Mukoma Owen. Ndidzo dzega shasha vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Ende zvinhu izvi vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari. Saka apasisina nguva yekutambisa. Kana usina work permit haisi nyaya ba, hazvikutadzise kuregisterwa kambani nekuvhurirwa FNB business account. Ve Education Research vanozvigona. Even kana uri kunze kwenyika yeSouth Africa yacho ino, zvakakosha futi kuti uzive kuti wakukwanisa kuregisterwa kambani kuSouth Africa usina work permit as long as une passport chete. Asi chinozongodiwa entry stamp papassport yako iyoyo. Ve Education Research votokubatsira. Iwe chako kungotaura navo vanokuitira vari kwavari ikoko, iwe uri kwauri ikoko. Ndo mamwe ema-advantages ekushanda neEducation Research. Namba dzavo ndidzo dziri kubuda pascreen idzo. Garai mataura navo mubatsirikane muitirwe zvinhu zvenyu nguva ichiripo. Haikona kuzodya manonoka. Naika.